mai ava vanoti kana amanheru ndo pavanoenda kuchimbuzi kunogara kana kuti kunozvibatsira. Zvino murume ari kuti aiwa patinozotamba apo ini ndisisina kusununguka. Asi ndakachinja wani. Murume ari kuti ndine nguva yandinozoona peanut butter. Naiwe zikende sadza wadya ere zikende ndemzorombe. I love it. Ndangotanga kungozvinzwa izvozvo. Makadi asikana. Chipo makadiyo. Where is your husband? Akangobuda pane nguva abuda. Akangobuda tisina kana kumbonetsana anditozive kuti aripi. Oh. Kungobuda ana kana reason yakataura? Ana. Ndakati mubvunze. Young man, wakatizireko bhebi rako iri? Anozviziva ndaimuda pandaigara ndichikomplena. Waikomplena nei? Nyaya dzacho dzinotonyadzisa kuti ndidzitaure pavanhu idzi. Asa kana dzinyadzisa wakasire mukadzoka kumba. Hanzi aiwa kumba ndichadzoka ndabo. Hanzi ndichadzoka ndabo. Ndakutokumbirawo munhu waMwari pamundibatsire ndosaka ndauya mukati meno nzvimbo nekuti mundibatsire. Kuti agone kudzoka ndofanira kugona kutanga ndaidentifya kuti akamboenderei. Anongoramba achingoti timetable. Iwe taura zvinonzwisisika timetable yadiko. Zvikanzi mudzimai ndomuda patimetable apa. Mubvunzei kuti kangani ndichimudza. Mubvunzei kuti ase anorwara here nemudumbu. Nai anzi Kwete handirwari asi ndakachinja wani. ari kuti ndakachinja. Zvikanzi aiwa patimetable ndo panondinetsa. Because anoti taakuda kungorara ndo paanongoenda kutoilet kunogara pachemba ina chadai. Murume aramba. Hanzi ndinovada madhamu bada apa pautsvina apa. Kana nemwoyo yenyu muprofita zvinoita here? Aiwa usandipinze munyaya dzenyu handiziye. Nyaya ingoripo mwanangu ndeyekuti unoona chii? Ndiri kuona uri smart zvese. But pane humwe usmart. Wokuti murume ari kuti hanzi patimetable apa ndo pakandikona. Hanzi pamwe pacho unotongomuka usiku. Apa urware apa kudii? Timetable. Ipapo ndakutokumbirawo munhu waMwari pamundibatsire ndinovimbisa kuti ndichachinja maitiro. Vana mai. Isi takakura vana mai vachingoti ndakumbono geza makumbo. Tasingaziva kuti vanorevei. Aina ndikwanise ndanyara. But ingori nyaya yekuti ameno imi vana mai ndimunozviziva. Kune mumwe ari kuti timetable airambise uye arambirwa timetable. Nai vana mai vechikuru. Timetable inorambirwa munhu here? Warambirwa kuenda kuchimbuzi. Hongu inorambirwa munhu kana achiudzwa nemurume asingadi kuteerera. Anofanirwa kuteerera agozvigadzirisa miri wake ndikoti asarambwe. Oh. Imi vanhu manyatsoinzwisisa timetable iri kutaurwa iri apa imi?
timetable iri kutaurwa ndeyekuti mai ava vanoti kana amanheru ndo pavanoenda kuchimbuzi kunogara kana kuti kunozvibatsira. Zvino murume ari kuti aiwa patinozotambapo ini ndendisisina kusununguka. Ndozviri kunzi nemurume andigarire izvozvo ini. Murume ari kuti ndine nguva yandinozoona peanut butter. Ndo zvatiri kuti zvinorambisa here? Ndo zviri kutaura murume. Kwewe unogoramba peanut butter sei? Handiti bota here? Ramba dzakura zvakadaro. Imaka itai mushe imana mai. Amen. Ina handigona kujaja munhu but murume azviramba. Ati handigarire izvo. Ichokwadi profeti ichocho. Munhukadzi kana akaita zvakaita saizvozvo, even varume vamwe vakatarisa kuona mukadzi wake achienda kutoilet neusiku, vanoti kuti mukadzi unofendo. Unozosangana naye sei kana achinge aita zvakaita saizvozvo? Haarwari, haana kana chimwe chinhu chaari kuita. Saka hai mati anonzi ifende. Haifende iyo mukadzi iyo. Fende zvinorevei baba? Munhu unoutsvina. Haazvidi munhu yepaanonga ari. Okay. Chabva chapindirwa nemauto. Muri kunzwa nyaya yeutsananayo? Pane zvinhu zvinoita turn off munhu, mazvinzwa vana mai. Izvo zvahanzi kutongoona munhu achienda zvinoita mumwe munhu turn off. Asi zviri fere? Ko murume akaenda? Ungarambirwa nyaya yekuenda kutoilet? Aiwa hazviiti. Imba yemwana uyu ngaidzoke. Ngaidzoke. Iwe ungochinjawo unotozvitrena. Handiti ka? Unozvitrena kuti masikati ese ndoenda pandoda kana amanheru ndochiregedzawo kuenda. Itimetable yaunongona ati chastai. Varore maoko vazhinji. Oh my goodness.